Rucha gepana pewe. Andina kudzinga rewe. Moms. Eh. Uyu ndakamudzinga pana po. Arucha gepana po. Ah. Ndi ndakamutusa ende. Ndiwo mutumwa bazuka kaya. Suspension letter yake unompa. Nazinja kuti nondwe kuenda saka ndimomoni. Kuno kuchinondwe ndamba kuti zvitese. Ndambopfura ndikwa maidhafu. Ndakudambosvika kwa bone. Ndinoona kuti varikuronga zvipi. So that at least tinogara tiright. No, it's okay. No go nangobaya, but Gaza, don't take me for a fool. Da kuti utere Gaza nti. Oni kuti arikunona bone zveshuwa here. No, it's okay. JB, pane idea andiri nayo yeku clean mari. I think inogona kufaya. Yenji, I told you a million times kuti azvibude ngwani. Just hear me out. Ndinde nchita madiracho.